Nhai Gwebu mwanangu, wapedzisira kugeza rini? Kwaiva kutokanda kutokanda chaiko chaiko. Ora tinozondipindira kwapedza kugeza. Nini akapedza syllabus yekugeza yangorwa tumarevision chete makumbo nemaoko. Aha, zvakaoma. Tore chikafu chacho munoona. Nekuti hanzi geza kutoramba chikafu. Ah, maswera here gwebu. Ah, taswera hedu. Yise gwebu. Mama kuda kutouraya huku yangu ine kuiburuza. Garaika pamvuri ipapa. Pekuswerera kutonga. Makasimba here vegwebu. Ah, Yise gwebu. Ah, ariramba kugeza ku. Ah, ungaramba kugeza unopenga here? Ameno. Ndikutozvishairwawo naimi. Ewa, endai naye kuchechi. Kana tombobviswa madhimoni ekusada kugeza. Ah, sawira. Napindwa nedambudziko kakumba uko. Ah, ah, dambudziko rarei futi. Ah, foni yakawira mumvura. Ah, ah. Ah, Naimi. Murikuuzeiko imi? Ah, yakatowira. Ah, eh. Ah, ndakaudzwa ka nevamwe kuti hanzi ukaisa muraisi. Hanzi inopera mvura. Eh, ah, izvozvo ndakambozvinzwawo. Ah, ndauya kuti masawira wangu anga ndikando tumakapu tweraisi. Oh. Yeah, kana muchikwanisa nekasoseji. Ah, aizvazvo. Ko soseji yayo futi. Imi, zvichiri zvefoni here izvi? Kana kuti makutoda imi zvekudya? Nezuro futi muchiuza kuti makauya panapa muchiti ndipe mukaka ndaasawira ndamwa poison. Mamati futi netumaconflicts, tumaconflicts twatate. Nhasi makuya muti muda rice. Makuti futi nekasoseji, kasoseji kakei. Vakatouya futi nezuro musipo vachikumbira 2 dollars neempty rekasu. Waizvida zvei? Ah, muchaipa muchatofunga kuti idore baba. Ndaratenga parafini. Eh, parafini? Ende baba hawasoka. Ah, ambuya, kundishainira nyika. But muzukuru wangu inini imbinga. Izvezvi umu. Muswipe, muswipe umu. Mune mari umu. Ah, iko kachitupa ikakaka. Asawira, uku mberi uku chitupa, seri uku iswipe. Ndinoshanda zvese izvi. Chirungu ichi. Ah, pane message. Ah, mwana wangu uya. Atumira message apa manje kuenge kwacho ma 1. Aha, zvinotoda vana gwebu vanotemwa dzinobuda ropa. Kune mukuru here nditumire mari? Hanzi kune mukuru here Ah. nditumire mari? Ati kune mukuru asazivi ndini mukuru. Handi ndini mukuru wacho. Ah, munyorere izvozvo ndini mukuru. Ah, kana kuti unza kuno ndikuite zvekumufonera. Mukuru kutaurwa mukuru wekuti munogona kusenderwa mari nemunhu ari kunze kwenyika kana kuti imi munosenda mari. Oh. Eh. Alright. Mukuru kutaurwa. Ah, gwebu. Oh, ah, kabva katodzima. Ndinondisirawo pamoto. Kona asawira ndakati ndichifamba kutauni uku Ah, kwakauya munhu anga ane magic Usadaro baba. akatanga achiita kuti masmall small achifamba pawaya achipinza vanhu mumabhodhoro. Ah, ndakazobvapo ndichimhanya. Chachi futi. Ah, akangobudisa kawaleti muhomwe so. Vabva kazunza zunza vakadonha kahonda fit. Musandiudze. Kanga tone munhu, kanga tona driver mukati. Ndiudzei. Asawe, chiko na icho muno mamenyu. Amen. Chabvira kare chinhuwa chinyi ichocho. Kamboripo uko. Kagwebu karipi? Gwebu. Yakuno. Ah ah. Muromo wanzi. Ndanga ndichimwa tii saka tii yacho yange yakawanda shuga baba ndangotora dutu shuga iya yanga iri muuyu manga masara tuuyu tushoma saka shuga iya yandati dutu ndoyabva yaenda pamuromo pangu. Gwebu shuga yanga iri mutii here? Eh, yanga iri mutii. Ah, asawira mukunyeperwa shuga. Alright. Isiri mutii bai. Ko yanga iri mutii yacho yazoenda sei mumaoko? Wo ndasheya spoon saka ndaisa maoko debva ndazoisa mutii. Gwebu. Gwebu. Ma? Uri kuba kai? Handisi kumva baba nini. Uri kuba shuga. Yambavha iyi. Handisi kuba shuga nini mama. Kugeza haudi, kuba ndo talent chaiyo chaiyo. Ah, ko mukandipa henyu kafoni kangu. Apo neawara rova nemufano henyu achiba shuga uyu. Ah, I think atozara. Oh. Ah, zvakanaka yasawira musi kumbotandara. Aiwa, ndada kutomhanyira kumukuru. Oh. Ah, gwebu. Ma? Foni. Ah, foni, foni ndaisa pamoto. Eh, eka pamoto pacho pataurwa ipapo, enda unotore foni. Ndaisa pamoto. Eh, eka chienda unotore. Alright. Inini unotora. Ndikukuudzai kuti ndaisa pamoto. Eh, eka. Ah. Enda unotore eka pamoto. Ndinenge kusasina foni yacho. Ah, mukaita zvekutanga mumba muchaona shuga yapera mumba umu. Shuwa, muri kutorevesa ka? Ah, shuwa. Ah. Dai mundiperekedza hangu kumba muchitora foni yangu. Zvakanaka yasawira. Sezvo varamba henyu kudzitandari pano. Naiwe Gwebu, ko kune varidzi vasepi? Ndaisa asi matindise pamoto, ndaisa pamoto umo. Nai Gwebu, ndatise pachaja kani. Nini mama zvepachaja makuzondiudza izvozvi. Paya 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 maiti ndiise pamoto, apa pamoto pandaisa. Foni Gwebu, handikaona. Gwebu. Nimi mama, nimi ndimi makonzeresa. Yei mumba umu, yei, yei, yei mumba umu, ndaona foni yangu. Ndakamirwa kumukuru kwevakuru uko. Ah, ko haja seiko? Ah, nai, Ko haina aisa foni kuchaja? pamoto. Ko haina kuchaja? Ah, ah, aisa pamoto naimi. Eh, andari correct aisa pamoto. Foni yatotsva mukutaura zvekuti aisa pamoto. Aisa pamoto unobvira. Yatsva. Indonzi Princess Mopesa, ndoacta ndichinzi Pipi, ndaacta samai Gwebu. Ini ndonzi Almighty Mopesa. Ndini asawira wamai Gwebu. Ndoacta ndichinzi Omi. Ini ndonzi Anashe Santo. Ndini Gwebu wacho, atiri kubvira. Musatikanganwe, musazokanganwa kungobaya kabhatani aka kakanzi subscribe. Kubvisa. Ultimate TV. Kutambisa nguva uchindishandisa chisingaperi chinoshura waidaiko.